Chakanaka kuita zvakanaka. Kana unochikwereti nehama yako taurana naye nguva umubhadhara chikwereti nguva mauirana pasina kuya kudare kwamama. Zvinhu zvakanaka. Tine masabhuku ari pakati pedu. Vanogona kukuyananisai muchimwirirana kuti zvifambe zvakanaka. Zvive munofanira kuzviziva. Nyanga dziriko zvidhoma zviripo varoyi variko vanoita zvakaipa varipo asi zvinopera. Kuno vakawanda chaizvo vaitopika kuti kana muti ukanza urove nhasi unonzi unooma unonzi wakaoma. Asipanyika yavapenya havasisipo vakatorwa nenguva yamwari saka unhu hwakanaka unoona munhu anouya nobvudzi riri nyanda mumusha yaanofunga iwe ukarara nomukadzi wako mumba iwe mukadzi kana ukada kubata musoro wadhidhi kuti ubate makarara kuti gadhisi orwoko ndiisi apa unoona uri uchitobayiwa nobvudzi romurume wako murume iyeye raiti penya yatona soroi zvakaitika pamunda munda wenumber 29 munda wenumber 29 ndiwo uri pachikoro pamudzingi paground ipopai saka vakachinja munda pavakauya saka pakazova ne 10 yokuti tinyorere vanhu vose vakachinja munda tiende pamepa ndiwo zvakaitwa vanhu vakachinja munda 8 patakauya yose minda iyoyi iri 8 kwakazosara 2 chete vatiya kwaduka sanga tundu isina kunomepwa pakai saka minda vaipima 5 hectare nokuti isisu tirima 5 hectare iko zvine zvivapegerwa hamafu saka pakapimwa 5 hectare dzavo dzava dzamira asi manje zvakaitika ndezvekuti 2006 ndopakafa mukomana aigara ipapo iye mukomana akazenga aiswa ipapo nehama dzacho ndiye akauya kwandira kati nditsvagire munhu anombondichengetera handisi kugona kuuya goro rino ndiri kuuya goro rinouya saka ndiroda kuti pasare pane munhu achichengeta ndobva takawana uyu ndobva vataurirana zvikanzi aonewo chirima kusvika ndauya kubva 2006 haana kumbouya pesa ininiwo ndakazomuti iwe weterera munda nekuti ndouri kuushandisa akauterera kubva 2006 kusvika 2015 2015 ndopachinjwa kuti masabhuku avachateresa kumaresettlement vakuuya vega nevelezi saka vaiti kana wakuda kuzoterera unofanira kunge wakabata chipemiti uyo anga asina pemiti yepa 29 ndomamirira zvakaita iye anenge akazoveka 2 years aripo uyu manje pagadziridzo yakaitwa yokupiwa minda kwavana uyo akati mandinyima nokuti ndiri kugara pamunda uyu saka inini ndaakubva ndiende kustend yangu ndokubva abva ndobvaenda kutustend kwevana so apa pamba apa ndobva taisa mumwe kuti apachengete so pavakazoya kuzogadziridza ini ndishuwa ndii ndakataura naakadziere ndikati handiti muri kuona mune mashanga manga muchiri mwana uyu zvina hasisipo saka pitsi yasara iyi yamaisa auti iyeyi ndiye akuzorima kusvikira pamanozouya kuzopa vakomana minda ndaiwe ndakataura navo ndichiti maleft over ose ari kuwanika nekuti patakafamba takaona 5 hectare dziripo pachiwanika minda miviri 5 hectare dzako idzi pamwe paiwanika munda mumwe chete paminda iyoyi yose pakufamba kukayakaita anakadzeri ndokuti tichadzoka tozopa pahurukuro dzedu nanakadzeri tanga tavarambira chiti kapasiti yepatakawira ichaita
kuti mukuye mumwe munhu anobva somewhere imo mune vanhu kuri kuti vanhu pano vawanda kadziri ndokuzvinzwisisa akati patisha gadzurudza paipapa ticha yatopa vana vepatakawira minda iri over pane vanhu vakachinja munda ndozva ndinoziva chinda ndichaende rambira sanda aktora panyaya ndaktora iri pasei pachakurudza kuchiona minda mingani yakasara urufunzo iri Ya, pane kachagurudzo dzangu pakuziva kwangu pakufamba kwatakaita nakadzere namatanhira. Ya, pane minda iri over inogona kuita. Inogona kuita kana 4. Kana which means tinogona kuwana minda inogona kuita 5, 6, not 5. Ata wesi kana zvikanya zvoita zvimbo. Tinogona kuwana minda inogona kuita 5. Kuminda kuvanhu vakachinja. Inda. Tinogona kuita minda inoita 5, chikwana ma 4 hectares. Ma 4 hectares. Zvichireva kuti uyu mamusina dambudziko nayi. Uita asina dambudziko nayi. Ndakamboedza kutaurira komiti ndakati nayi kana dai manga murini uyu akagara 2006 akateerera munda kusvika pa 2015. Ipapa dai vaiuya vaveningi. Maitora mumwe asiri uyu zvaiitika izvo zvaidaro. Saka uita asina dambudziko nayi. Aba aba uya 2021 ndopa uya ndizvo nei 2020 marima makore mangani 2021 ndopa tanga kuuya kunyova ese ndisenda kuzvisisa ngati tiso pano nyaya mbiri dziri yavo ndichada iwe ndoda mashanga ndoda komiti yevireji Manda ndi kundi njenda kumusanga. But Friday ni fanao zoka Friday. Kana kuchina usiku. Kana nda zoka Friday. Jugunda iwe na mashaka na komiti yotele. Muna ewo da two pina. Kwa shu mbizisa. Ndapiza utawara kwa chatawo. Ndiwo itakuti. Itawuli na matali kena lofu. Kwa shu mbizisa utawo. Reo chaleo. Ndapingula shu mfunga. Yes tu. Kwa uyu irombare nakita mushibuzi akataza kugadzira zvinhu zvake munguru mukana akanga awana maifano kuti makambatsira plus ava amai avanga vakachengeterwa nhaka yavo nguva isi yakareba avaifanira kutorerana nogambanyadzi vaifanira kutorana nezvakanaka ngozi vakatasa nguva yakatora uyu achiteerera munhu ava vachizoya makore esa pamutemo chaivo chaiwo nyika mutemo uri kumbiro iri rezimbabwe Mutemo urukumbiro rwezimbabwe rwunotaura kuti munhu akagara 3 years ndozvotaura pastendi papani pake tinosimba rokuchinja zvese but tinoda kuti tiri vanhu hatichadaro iwe unorima munda wako iwe ukadyara ku ngowei munda kwenyu kwacho tinozoziva kuti kumunda kwenyu ndokwenyu asindapindura pana zvinosa zvamutaura ndokwenyu asindapindura zviri paseri zvandiri kuti ndinochaipedzisa ndadzoka handichaita mudare muno mutoro tongoitanga tabvunzana zvatobvunzana zvichireva kuti kana tichitaura kuti kune vana 5 vepatakawira tongoti vana 5 vepatakawira vanofanira kuwana mapemiti maleft overs arimo tokuwira zvaisa chinja kupachina zvichireva kuti tinofanira kuinkluda upi Saka handi bwana kumurasa handina kukamana asi mwana wangu ndotaura munyika mako. Kuda kuumbira kuti kudii. Pamusoro yechangamba ndinokumbira kubvunza. Apa ava vari kunzi vakagara kusvika 2006 ndizvo. Vakatanga 2006 ndopano papfungwa. Ndopo vakafa sekuru. Sekuru ini vavai vanga varipo vai. Dai vanga varipo ndatovabvunza kuti hausi ndiwo vakaisa here. Ndovakatozvisa. Wadaro zvadaro zviya zvepakauya mumwe akagara nditika agara akagarawo kuti makoro mangani haisi 4 5 baba ndobabare ndobabare changamire ndine pokubvunzawo ini ndine mwana wangu akaroro ari kudopo kudini kukurira ava vakati vari kudowo munda wane vari kuti wane 4 hectares pa 5 hectares dzangu ne pachidimbu chawo chivari kuti wechine 4 hectares Inini munda wangu inini wainzi wangu wane 5 hectares. Nekachidimbu ikako ndeke kumakuwa.
kwanga kuchi kwangu singarimu ikoko pacho ikoko saka ndikukumbira kubvunza ipapo ko uya akazoya achiti inini ndirikuda uno kuti ndikagarawo makore akati uyezve inini ondine mwana mwana wangu akarora ari kudopa kurima saka ndikukumbira uchangamira wapindira kusiri kwa wazvinzwisisa kwaenda kusikwani wazvinzwa mwana wako akada kukurima anokuwa newe munda mako ndozva ndirikuti mira ndikudze mwana wako akada kukurima anokuwa newe munda mani ma uya ari 4 hectares munda mako wanza 4 plus 5 yobaita chi 2 iran andina kundopato wanza zvinotaura ndati ndopake wanza zvinotaura namakwasa Dati nini pavaka famba vachiuya vakaona minda vakachinja minda vachichinja vachienda vakaona minda vakabata 5 hectares in the plus ehe unzi vakamutaura se vakasvika pakuzokanzura vachinyora kuti inoperera apa inoperera apa iwo wakutaura zvomwana wako asati ataura zvomwana spouse inoreva kuti kana ndichinzi zita rangu apa mudzimai wangu apa nemhuri yangu ndova ari pamunda upi iwo kwete kutarisa zvisiza asati asvika ikoko isi wazvinzwa munda wako watorwa here hauna kutorwa asi kuti mangodzi ngaaende kunoo hatigone kumudzinga nguva ino tine mutemo watinoteedza tikutaura kuti isusuka tichamubvisa zviri pamutemo but wanga wadyarama here hatigone kumudzinga wazvinzwa kana iwe haugone kumudzinga kana kutaura zvakai pachikonzero akachengeta munda kwenguva yakareba mutemo unotaura kuti akada kumupa munda iwowo nechokwadi chiripo but tikuda kutaura chiti isusu hatichida kudaro wazvinzwa tida kutsvaga zvakarevo pazoita tikukumbidza nemoto ndosaka ndati tichaita meeting iyoyi naiye mabhaza enu maelders arimo ekutakawira nachairmani namambo wacho tosaka ndakaitasi takadaro taurai aivanda kubatsira pakaitwa mepi yoyo pakasitosiyiwa madhuru maviri zvekuti ndikutochema amai avaiavari kuita vanhu pakanga vaiswa muganoganza kativasireyo extim kana vaita noise tikunguya tichecka tochinyatsovasira zvepamutemo toenda kutinyingirira saka zvimwe zvacho orai ndambobvunza zvataura mambo wazvinzwisisa pano panodambudziko aiwa handina runo mwana wo handina kita rudo iye chitwari saka imimi chinozonetsa nyaya dzandotonga pana mamwe acho munomuruka kubata kana maenda kumbadzidzisa nai kuti mambo vangu achiti kudii handizoswera kuti ndizovhura bhaibheri racho rese asi zvichidenda taura unogara nai hero asi wanzwa zvandotaura hatidi kudaro iwe noya pamwe chete iwe ndiwani magomo munoya pamwe chete mofonera mopadhet ndau yekugara pasi totanga tataura zvichireva kuti minda iyo yese ine tumapurasi totora vana totora vanawo pakarepo 4 vamwe hamuzotora ese mwana anozobhoka mambo nokuti nyika isiyeni kuita saizvo aitumi ndapedza pamusoro echangamire ndine kubvunzawo changamire inini munda wangu uyu uri kunzi munda wangu wakakura handisi kuzviramba oraiti vanhu ngavati wakakura asi pane yakakura kutodarika wangu unogona kuita ma saka iyo changamire ichapindwawo ereregatikutaurire ichapindwawo naiwe naiwe ari muboxi nhasi ndiyani titori magwaza akine boxi asiri muboxi uda kuona zvekumba kwangu zvaita sei zvako zvaita kuti tore kumba kwakainyaya kuti kwakatohoi ubaba wako vapisekuru vako pakashaya munhu akachengeta nhaka yenyu uye akachengeta nhaka nozvakonzera kuti zive kuti kwakamunda wakakura ende pavakafamba ana magwaza nana akadzere wasvinzoka nana matanyiri iwo wakanga usipo ende vakafamba minda ese vakatocheka wako wakatosiyiwa unochekwa saka unofanira kutonyarara wakambochekwa changamii naaniko wakachekwa kumberi kune kwakachekwa wanene no. Ndati zvandataura ndapedza wazvinzwisisa